streets social media manoswera nichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, nhasi tine vakuru entertainment muZimbabwe. Ndine muzukuru wangu wandinaye wandiroda kuti tinge tiri tinokurukura. Imi muziva zvishoma, ndisi kuda kuti mumuzive zvakanyanya. Admire Mushambi, wakadii hako muzukuru? Aiwa, ndinofara. Munofara here kune? Aiwa, ndinofara. Mufaro wedu kuva newe nhasi pano paSend TV, tichida kutotenda nemukana wawatipa. We know very well kuti tatombomisa dzimwe program kuti tiite fit in. Aiwa, that's very true. Yeah, so ndoda kuti tikasike tipinde munyaya yedu. Ndichabvunza mibvunzo inotsvaga kuti Admire ndiani uye vanonzi Mai Vhai Mhosva TV ndevapiwo ava. Right, ndichatanga naAdmire. Anombonzi Admire Mushambi. Admire Mushambi akakurira kupi uyezve akadzidzawo kubva papi achisvika papi? Okay, ini ndingangoti Admire Mushambi ndiye uno. Though Mai Vhai vachibuda futi muna Admire Mushambi. Alright. So, alright. Inini ndakakurira kuBosha, Marange. I'm someone from Mutare. That's my hometown. So kuBosha ndo kumusha kwedu. So inini ndakadzidza paShawari primary, ndakadzidzira kumusha. Then secondary ndikazoenda kutown. That is kudanga mvura high. I started form 1 kudanga mvura high. Ndikapedza form 4 padanga mvura high as well. So anozoda kuenda mberi kuenda kuna form 5. I just felt like I need to quickly go home field like to tsvaga basa. So ndakabva ndaenda kuKwekwe. Okay. Yes, that's where pandakanoita electrical power engineering paKwekwe. It was 3 years. Okay. Pandakapedza ndomapedzika ndakabva ndatoita chikoro anozopinda anyway, then I later left for South Africa. Alright, igore ripi rawakapedza kuti hazve wapedza kugraduate paKwekwe Poly? Kupedza kunyora ndakapedza. I didn't come for graduation. Okay. Because ndanda kutsvaga mari. Alright. Yeah. So inini ndakapedza 2020 ndo pandakapedza. Ndikabva ndinda South. Okay. Zvimwe sezvakuzoitika ndakazodzoka mari South, but graduation handinodzoka because ndanda kutsvaga mari. Wangototsvaga mari. Alright. So wakabva waenda kuSouth Africa igore ripi? It's 2020. 2020. Ndichipedza, ndichitongopedza September yeva. Ubatokura kuSouth. Alright. So kuSouth Africa wakanga uchiendera kunotsvaga nenzira yekutsvaga mabasa here kana kuti wakanga utoendera entertainment? Because 2020 yachona ndo yawakapinda mumasaisai. No, pandakaenda South ndaitoenda kunotsvaga. I never thought I would do comedy. Alright. Okay. Comedy yakazongoya along the way. So when pandakabva kuno kuchienda South ndaitongoenda kunotsvagwa sematsvagiro anoita vamwe vese. But because pandakasvika there was lockdown, I couldn't manage kuenda kubasa sezvandaifanira kunga ndichiita. Okay. So ndo pandakatanga kutanga kungotsvagwa mapiece job. You know, kuSouth Africa hauzonyanyi kuzotambura zvekuzoenda paground stage. So ndakutanga kutsvagwa mapiece job ndichishanda ndichiita sei kuti zvinhu zviende mberi uchienda 1 point to another uchingodiniwo nhasi ukaziva napo pari kusakurwa utosakura. Exactly. So that was my life. Alright. So 2020 yachona ndo pakabva pabuda vanonzi Mai Vhai. Exactly. Ndo mu2020 ndo pakazvarwa, tingati ndo makazvarwa Mai Vhai. But isati tadaro entertainment kuchikoro kumashure. No, I think it was 2021 because 2020 akapera. Then 2021 ndo panga pakunozopisa COVID. Alright. 2021. So that no, it was 2020. It was 2020. Because ndakatanga kutaura newe time yandandiri kwandandiri 2020. Is it? Yeah, it was 20, but hakunopera. Exactly. Because no ndakaenda South ndakaenda kunopera. So 2020 amene papa 2021 ipa 2021 but kana ari 2020 because ndakavhura page musi wa 5 May. Okay. 5 May, I think. Yeah, saka it's 2021. Ndaita zvandandichita but ndakazocreate page because ndaita my life my groups zvokuina but kuzonyasa kuzoti ndakuvhura page. It was musi wa 5 May 2021 ndo ndakabva create page ichena. Uchienda mberi wacho wakuSouth Africa. Kumashure hauna nhoroondo yekuactere kungava kuchikoro kana kuti kune vamwe vawakambobatana navo kumashure usati? Kuchikoro ndaitoita madrama. Ndandina lecture wangu vekuconvince Mr. Sambama. We could do kuenda kuna anonzi matifas competition tichienda kunana Nyadire tikaenda kuBulawayo kuUCE. I was into acting and also ndaitamba traditional dance.
All right. Okay. So I was into acting, but ndaingozvitora for college munoziva uchingonakidzwa nyaya yekuti Ungoti time ndaiteera is bhazi rekuchikoro. So it was for bus. Ndaingoti adopinda mubhazi. Exactly. So that was that. So pandakazosiya even vanhu ndaitoita navo comedy kuchikoro vamwe vacho now vanotobhuya tichitopita because I know kuti they were good. Okay. So that's how it started. But I didn't have passion for acting, but I didn't know what I was going to get it was going to manifest. All right. You are one person ka angoita sengoti boom ubva watova pamusoro. Kuzvarwa kwaMai Vhai, it's a character. Kutoti ndofunga newe unotoityawo character iye. Mai Vhai, toda kuti iwe wakazodiscoverini also nemapfekero aunoita unozviadjusta sei kuti iwewe handiwe admire kamushambi wandinaye panapa uri murume ende handebvu ndiri kudziona right. Unozviadjusta sei kubva pana admire wakuva Mai Vhai? Because Mai Vhai kana takavatarisa havaite mistake yekumbozoita saadmire, vanongoramba vari Mai Vhai. Unozviadjusta sei ende kuzvarwa kwaMai Vhai chii changa chaitika pawakazodiscover kuti wewe pane zvimwe zviri mauri? Inini kuona kwangu ndezvekuti I think zvangofanira kuti patokwira murori paya paya chero ndine mota inini ndikapinda murori pane mweya wemurori unotongokubata kutanga kutoimba. So that's exactly what happens kana kuti munhu wapinda mumurigariya yebasa. Zvinoika kungochinja mentality yako aunongoziva kuti panapa ka it's now serious business. Zvangofanira ipapa but we are having an interview. Munhu anogona kuti Mai Vhai and admire, they are two different people. If you come ukandiona ndiri murigariya mangu handitotaure newe zvachinakidza, but admire ini hangu for me admire hanyatsundinakidza than Mai Vhai. Mai Vhai, she's that kind of a person. Yes, she's violent, but she's that person with the vibe. She's apererwe. So she's always on the run. Uri papo vangada kuziva mafans ako akatarisa. Because pane mama statements aunozombotaura taifunga kuti ndiye kuno kuZimbabwe chete, but of recent takakuona uri kuLagos kuNigeria. Pane mamwe ma-statements aunenge uchitobika. Zvinobva pai? Unogara pasi uchinyora here mascripts kana kuti zvinongouya watova pabasi? I think in the auto generation, I think it's when it's something in you, chinongobuda cheka, it will just flow like that. So I don't think I don't scripted. Once yembe dzinoenda mascripters. Yembe entona regalia dzinochinja chinja. Once that ungoipfeka inotoya itonema mepayo yakatoinstalla kutoziva kuti panapa ka this is work. Takuita zvebasa. So tiri papo vangada kuziva zvakare. Vangada kuziva because unombozoita zvekutamba nekudii kutamba takaona uchirova china Mwari. Ndakaona Mai Vhai vachirova. So vangada kuziva kuti also takaona wakufeature mumavidhiyo emusic. Amene kuti ramangwana rako uri kuonawo zvakamira sei munyaya dzeentertainment. Uri kuona here uchizotomboimba, tozoona vamwe vakutoimba. Hausi kuda kuzopamberi apo vasurprise nemusic here. Okay, the things zvinoitika ndezvekuti inini I'm an artist. Kana chiti artist meaning kuti yes I do comedy, but I feel like in due time to unlock my level. Yes. I can't limit myself that I'm just a comedian only. Yeah. In this for me, I'm an entertainer. So I do anything to make sure my fans are fine. All right. Pano mumvunzo uri controversial. Wakambopindura bandoda kuti ndiubvunze futi nhasi nekuda kwemafans ako. Vamwe vanenge vachishayiwa kuti admire kwake kusaidi chaiko ndekupi. Mustraight here kana kuti in terms of sexual handiti mustraight here kana kuti mubhai kana kuti amen. Mibvunzo yavanenge vachibvunza pamutotadza kupindura ndikati ndakavavimbisa kuti achapindura igare. Okay, the things zvinoitika ndezvekuti I am a basa, it's just
Yeah. So when I come on the table, after that dress, you don't need no more life young. So I don't think kuti zvinosangana. That's why you separate. Yes. My vibe, it's my vibe. This one is not My mine. So wearing a dress doesn't mean automatically that. Yes. It's just us. And haasi kuti zvoni magay havasi bho haasi kuti zvoni magay havasi bho ai ari kutaura kuti zvoni aiwa On my own. on his own tati pajeke papo hatidi kubvunza futi mubvunzo iwowo zvaanoita samai vhai unozviita for entertainment and then iwewe ndiwe admire Mushambi akazvimirira ndingoriwo munhu aturiwo handiti mabhebhi amama anga ave worried trip apo are you taken or still single mazvinzwa is still single jairi pana right. So Mhosva TV kana Mai Vhai ndezvipi zvamuri kupromisawo this year kune vanokutsigirai also ndevapa muri kutasira kuti muchange muchishanda navo zvakanyanya mugore rinoiri? Okay, ndingangoti this year I'm promising I'm actually nditori momentum wekuti ndishute movie rangu rinonzi Stiletto. Okay. Yes, so after Stiletto there's also other projects dzirikuya kuna from Nigeria. Okay. Because it's still under editing and ndingangoti ndikaita maproject akangosiyana siyana maskits mablog and stuff like that. So I'm just promising good content. All right, fireworks. I'm going to try my best to make sure that keep up my standards entertainment yangu. You're right. At international level because akwamatowo kwakuchaburukiki kwatori kure. Handiti aiwa chida kukutendai vatsigiri veMhosva TV pamwe neveSaint TV nekuwanikwa muri munoramba muchitsigira atiri panapa raMhosva. Aiwa, thanks very much nekuva nesu pazuva ranhasi pano paSaint TV. Aiwa, thank you so much Queen. All right, so from Mhosva aiwa kwete Mhosva, from admire Mushambi naango Saint parizvino tichiti much love. Thank you.